Mamukasei mhuri yeZimbabwe, tine mashura aitika munzvimbo yedu yatiri ino makusina ano musi wa1 January 2026 goredzva. Ndina sekuru andinawo panapa, ndoda kuti muvavone. Sekuru, chii chaita kuti musvike pamuri panapa nhasi? Kusvika pandaita pano ndadonha mudenga. Madonha mudenga? Muchibvepi? Ndaibve kuZimbabwe ndokwandaibva ndiuya une. Kuno kumauya kuzoita sei? Tanga tazotora nyama yenyu here. Nyama yenyu ye? Manga mataurirana nani kuti muri kuzotora nyama yenyu ye kuno? Tanga tarongana netimu yedu kuZimbabwe. Saka mabva muri mega? Ndabva ndiri ndega. KuZimbabwe vamwe mavasiya kuZimbabwe? Vamwe vasara patinokemba kuZimbabwe nemunomu. Imi mukati regai muchisvika? Ndindanga ndine chitiri kuya kuzotora. Zvino pamadonha panapa ndoita sei nemi nekuti ini handina chandoziva. Hamuchakwanisi here kuti mubve mudzokere kwamamuchi, mudzokere kwamabva muinde kuna vamwe venyu? Kutodonha kudai kutoreva kuti zvatokundikana. Dai zvanga zvisina kukundikana ungadai asina tongondoona muzukuru. Manje ndoita sei manje muno munzvimbo yevanhu todana varidzi venzvimbo vokuona henyu zvekuti ndo zviripo? Panapa muzukuru kutobva kwangu kunotonetsa. Panotoda n'anga ndo ingatondibvisa pano. Kana kutonita zvekutondisimudzirana chaiko mondonditsveta pakadaro. Hino ndiana angakusimudzei? Zvandichatoita sekuru ndichatodana vamwe vanhu vokuonai kunyanya venzvimbo. Nekuti muno munzvimbo yevanhu zvamunongoziva kuti munyika yevanhu. Ini handina chandokwanisa kuita, ndatongokuisaiwo pakamera kudai so kuti vanhu vaonewo. Saka munhu mamuchivinga kuzotora nyama yemunhu? Munhu wacho ihama yenyu here kana kuti? Haisi hama yangu. Asi munomuziva? Vamwe vandanga ndinawo ndo hama yavo, saka vanga vatuma inini kuti ndiuye ivo vasaonekwa. Zvino iye anokuzivai munhu wacho? Handizivi. Hakuzivi? Tinoonana pamagirazi pedu ndo pandinomuziva. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iri panapa inototyisa chaiko chaiko. Chiitiko chaitika nhasi musi wa1 January 2026 makuseni ano. Ndatomukawo ndichitoda kutozvibudisira mabhini, ndinorasa mabhini, ndo pandasangana nechiitiko ichi. Zvino nyaya iri panapa zvakutongoda kuti tidane varidzi venzvimbo vazvionere kuti ndo zvaitika. Sezvo vataura sekuru kuti panoda n'anga. Zvino n'anga dzacho ini handizivi zven'anga, zvine zvotoda vanoziva vanhu vakuru. Saka guys, pandichaposta video rangu iri kana pane vanozivawo kunzvimbo kwatiri kunoko, munokwanisa kungosvika mozozvionerawo panzvimbowo kuti ndo nyaya iripo. Sekuru vadonha kubva kuZimbabwe. Mati kuZimbabwe munobva kupi naye sekuru? Ndinobva kuChipinge. Munobva kuChipinge? Alright. Saka regai tioneni zveng'anga handizivi manje zvemunomu, zvezvotoda vamwe kuti vakubatsirei. Inini handigoni zvangu kuzokubatsirai panaudze n'anga. Utokasira muzukuru, kana unokaumwe wangu anondiuraya. Zvino ini ndoita sei naye sekuru? Handiti ndiwatondiona here muzukuru. Ini handigoni kukubatsirai, ndaifunga kuti pamwe muchangotoshandisa chamabva nacho motongodzokera. Hazvichadzokerei, handiti ndatodonha here, ndatokurirwa. Pane pandadarika nakuona pasango kupana anhu anoita zvemasoya. Eyawo ndo yatondidonhesa pashi panapa. Pakashata sekuru vangu yo. Saka handizivi, chiregai ndione kuti ndodaidzira vanhu vemuno munharaunda. Zvine ndokasika? Ndozonyota. Mozonyota? Saka zvaka